Iyi nyaya kwavarume kai inyaya hombe, haisi mhuri nyaya yekutamba nayo, handiti ka? E, apa kaba panoda munhu wekuti chi anenge ari susutenzi wamama, handiti ka? Zvichireva kuti assistant, handiti? So susutenzi ka uyu anenge achiita basa chi e rekufamba chi namambo kwese kwavanenge vachienda, handiti ka, achivabatsira batsira. But manje ka e panodiwa munhu ka anogona Shona, kwete Shongiri chazara muno muruzevha. Mapaona ka? Apa ka panoda kuti munhu ka anogona Shona, anezenge futi chi e ane homo yamambo. Ndiudze varume, munorigona here basa iri? Ehezve changamire, ndinongoti mashoko ese kamareva aya kaya, ayewa, anopindirana neni chaizvo chaizvo. Munozivei baba, kana museve uchinge woda nyama ka, unotoda ukawega ka. Regedzai ndingoti mujimbo chimbo ka anofara musi wafa kondo ziso. Shamwari ka, inini ka ndiri nhume yamambo ka, uyezve ka e ndiri mupurisa ka, handiti ka? Asi iwo Shona yacho ka, ah, Shona ka yakundivhara manje. Uri kureva kana uchiti e majimbo chimbo kudii kudii? Aiwa kamutungamiriri, musanyozvidya mwoyo stereki stereki ka. Ini ndiri kutongojekesa kapa pamareva kakuti pari kudiwa rurimi rwamai. Ini ndikanyatsoti kandinyatsokuonesai chaizvo chaizvo kuti ndokundima kwedu ikokoko. Saka inini basa rangu rembenge riri rei chaizvo chaizvo? E, zvaunongoita ndezvekuda so kachijaya. Iwo ka basa rako nderekutera mambo kwese kwawaenda ka. Uyezve e, pakapakurwa chikafu ka, iwe unopiwa hako plate one ka, wobva waravira ka, woona kuti e, hamuna here muchetura ka. E, futi ka chimwe chinhu chekudai so, mambo vakapiwa mhandara dzavo dzakanaka ka, iwe unotora one yavo china, wobva waravirazve. Uri kuzvinzwa here, chijaya? Hongu mutungamiriri, nyaya dzacho dzese dziri mbiri, handifunge kuti pane imwe chete inombondinetsa inini ka. Dzese idzodzo ndoenderana nadzoka. E, chekutanga mutungamiriri ka, ndakati ndakarovera hangu matama pasi ka, wanike ndiri kutoona ndiri mugwenga ka. Ipapo ndo pandakanyeurirwa munzeve kuti aiwa, hausatya hako mwanangu ka, nekuti hore nhema yagara inotumidza mbavha kuba ka. Ndipo paika patinoti vadzima wakupa chironda, hanzi nhunzi dzikudye. Ah, iwe wee. Haiwa, unenge wataura basa kwangwarira ngwarira fani. Saka unoreva here kuti aya ka e ndo matauriro ako mazuva ese, kana kuti idambe chete e rakundiitira? Kwete changamire, ndiwo anotori matauriro angu ka emazuva ose wayo. Inzwai munzwe ka baba, isusu tinotori masvoweka. E, madzitateguru edu isusu ka takanzwa kuti aitofamba kana mambo, aitovaka homwe dzamambo chaiwo chaiwo. E, ndina sekuru vangu inini vakapinda muna gona wapotera ka, vakagaramo vhiki rose chairo chairo vari pasi pemvura ka, vakatozobuda imomo vari murapa ainetsa chaizvo. E, haa, mawana munhu chaiyo chaiwo manga muchitsvaga ka. E, gara zviya mati ndini ndee ndichirayira chikafu chamambo ka. Hongu kamujaya, ndiwo unorayira ka. Uyezve futi ka, ndiwo futi ka e uchazenge uchifamba ka nehamba utare ka, nekuti futi ka ndiwe ka uchazenge wauchaira chiti e muchovha wamambo. Saka ndiudze kuti unozive nezveushe mudunhu rinori? Handina kana chandisingaziveni changamire. Izvezvi ndinotokuudzai kuti mukabva pano mukaenda pasi pegomo raMasare iro kairo, pane muti uri ipapoka. Ndinotokuudzai kuti mashizha ose ari pasi pemuti iwoyo ka, iri rakasvika pano nemhepo, iri shizha iri rakadonha pamuti uyu. Ndinotoziva tsoka yemunhu wese ka ari mudunhu munomu ka. Faninga imi tsoka yenyu vanhume vamambo ka, ndinotoziva kuti tsoka yenyu imi neman'a matatu anopinda man'a ka. Ndinotoziva futi ka kuti mukadzi wenyu imimi hamuna kuitawo kupfimba ka, makaitawo musengaberi. Ndotozviziva futi kuti mukadzi wenyu kake chitatu ka muchimubata nechikomba muchimuregerera. Purazi futi mumafinda umu kwao muri kutobuda mamwe mashoko ka ekuti hanzi mukadzi wenyu imimi haasi kupfeka nguo dzemukati. Haa, mabiribobi chaiwo. Iwe iwe, wakutamba nemaiswa manje. Inyaya dzei dzawakundiudza munomidzi he? Taura zvine maturo toni. Manje ukadaroka basa chona rekwamambo ko hapasisina. Hapfutseke pfutseke mhani mudhareyo, zimusoro zihombe. Get away mhani, wakanyanya kupusa stereki. Chimboya pano, ndoda kumbokudira maziglata, wakanyanya kudhibha stereki. Get away. Right, wamuka kaiwe tsotsi. Unoshuwa here kuti ungate towazi wakarara uchingorotomuka chete chete? Idoro rudziko e rawamhomano rinokupengesa kudai so? Chitaura ka kuti e watukire mapurisa wasangana nawo murodhumu. Fucking talk. Haa mukuru, ina handina kana kutombotuka munhu ini. Indangovati ngokasikaika kundinyorera dhoketi racho republic drinking ka, ivo vakutononoka nonoka. Ndipo pandavati ayewa kani mimi musanonoke nonoke kunge garinya rekwamututu ka. Chete chete ndozvandavataurira izvozvo, ivo vakutotanga kudhipisa zvisina kana basa. Ah, he ukutotaura hako mhosva yako senyaya kapa kaiwe ka. Iwe ka uri sikira remunhu iwewe. Saka apa kapa watotuka hako munhu ka anga aritori pabasa futi. Apa kapa munomuka paunga chinotomoka wazopedza kutaura chiti che e wangada kunzora chi e maglata chindiro vakatoni. Haa, sorry mutungamiriri mhani, ndezvedhakwa zvizvi. Ndatosiya doro izvozvi zvekuti mangwana ka ndikutofunga kutonotendeuka. Ndakutofunga kana kutonotendeuka kupostori chaiko chaiko, nekuti haa, izvo hazviko izvi. Haa, shut up you fucking ritufera. I sentence you to life in prison. Simuka toni, handei kuseruka. Aendwa izvi. Makore masere ndichishanda ndakangobva ndichifamba ah. Kana zano ndarishaya hazvisi kufamba yangu yakamira life yangu kuita kunge fiction yakamira.